Mwoyo unodzimba divi nekusadamwa kumafizhongo, asi rimwe divi rinofara nokuti hamuna kuputsa zvirongo. Ngazvirambe zvakadaro sehondo yachinenguvo namuromo. Vanotevera vatevedzere, vasaroorane nenzwira dzinonzwisa urombo. Aiwa Makadadisa. Aiwa Makadadisa, matuki oti makapraudhisa. Kufamba negwara rakatadzwa nevakanyadzisa. Zvishuwo zvanyakutumbura makazadzisa. Mukavasiya vachiona kudadisa kwekubereka vanodadisa. Aiwa Makadadisa. Nemi vabereki mhandara munhanga makapfigira. Dzidziso dzetsika kwadzo mukapfutsira. Ndangariro dzaizvongonyoka mune dzake pfungwa mukafushira. Jaya svinu mumusha pindikiti kuzokumbira yamakapfigira. Aiwa zvinodadisa nomufaro mukaizarurira. Zvinorwadze chete vakatizira. Aiwa Makadadisa. Vakaita nemazvo kwete masiya ndaita. Zvakaitwa naSirivia kungoti chero zvandaita. Kuita zvekuti unosvoda kuratidza vabereki kuti honai zvandaita. Aiwa makafadza kereke nenyika nezvamakaita. Madzikoma Makadadisa. Hamuna kudzimbunyikidza dzakambunyikidzwa nemakoronyera. Bonde harisi mbanje dzinowanikwa nekukorovhera. Vanasikana vane vabereki ava asi vamwe vanokugovera. Vachiri magombo sabhuku ravasina kugovera. Mukaratidza kuti nzira kwadzo mukore uno dzichiri kugoneka. Aiwa Makadadisa. Rakarohwa gusu jaha richikumbira sadza. Aiwa ka ndokugona hapana charakatadza. Kuremekedza vabiki nekuisa ukoshi musadza kuratidza vabiki kuti hausi muradza. Akaverengwa mazakwatira hapana asingazezesi kubvisira yorusambo. Aiwa Makadadisa. Zvave kwatiri kufuka kana kuwarira. Zvakanaka zviri mumeso zvakaitika takatarira. Mukwasha anosvika pamba kwete kugumira mukoto semuchinji wemari. Muroora anouya kuzotorwa haaendi ega asi ari kunotsvaga basa. Rinenge dzungu rine kakupaparika kwavakati kakushangendira. Makazviita mukazvigona Makadadisa. Vabereki vakasara vachiona chokwadi vane chiremerera. Vakazvarira zviripo kwete anongomitiswa achinyemwerera. Asingavhuri meso nemeno kune wese anoteverera. Vakazvarira murume kwete varume vakaona kudadisa. Zvaive mumeso, zvaive munzeve. Musi uyoyo zvakapinda mupfungwa nemumwoyo. Mazuva anotevera zvichava zviito. Totevedzera sematofu ane uchenjeri. Totenda shasha dzakatikopesa. Aiwa Makadadisa. Nyanduri WeAfrica achangobva mukusvika.